Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, usakanganwe kusubscribe, atibhadharise mahara, ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichikupai ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe nhasi ndava ndiri panapa ndine nyaya zvakare nyaya iri kunzi SADC not backing down on Zimbabwe, inyaya ine chekuita ma-elections akaitwa musi 23 August. So panapa muri Zimbabwe nyaya iyi ndaibata paAfrica Beautiful Orund. So ivo veAfrica Beautiful Orund ndo vatotanga vatonyora pamusoro pepe panyaya iyi, vakanyora kuti we would like to start with a disclaimer here that our reports are not aimed at helping the Zimbabwe opposition in whatever, from neither are they aimed in influencing the events in Zimbabwe. This is just news. So chaito ndiverenge this first yaisapa ningrini power is because panapa taimboverenga mamwe dzimwe news dzavaipa tichiuya nadzo panapa tichitaura kuti vanhu vari kutaura zvakati zvokuitika zvakati. So vanhu vakazotanga kutotipopotera vamwe vachiti aiwa, why muri kutaura zvinhu zvakadai soizvo, why muri kudai, because wanda vanenge vachida entertainment of stuff ko zvinhu zvinongovafadza chete. But munongoziva muri Zimbabwe kuti news dzinongova dziri nhau zviri kuitika izvozvo. Kana zvekuzoti iwo unenge uchifarira munhu haumufariri and stuff, zvinhu inenge yato imwe nyaya inenge yakasiyana nezvinhu zvinenge zvichiitika paground, nechokwadi chinenge chiitika paground. So vatoti kuti isusu tinongoonzawo now, even same here paKulian TV tinongoonzawo news. Vanhu vakanotomboona vachipopotera mumacomment section, why muri kutaura izvi, uye nezvino makataura zvakati, nhasi makataura zvakati. Inews, inhau dzinenge dzichingoitika, saka tinongotora nyaya tovatangouya nadzo tongoti right, muri Zimbabwe ndo zviri kutaurika kwakati, ana nhingi vari kutaura zvakati, ana nhingi vari kutaura zvakati, tichingouya tichionesana panapa. So haisi nyaya yekuti tinganyanya kukecherana mafeelings zvakanyanya. So panapa vatara vakati the regional bloc SADC is now is not slowing down at all on Zimbabwe. In their request to correct the illegitimacy in Harare, our sources within say SADC has since communicated with Zimbabwe as a member state that the SADC chairmanship is now hangs in balance. So panapa vatara kunzi tsvimbo yekusadc yapadhuze kuuya yekunzi Zimbabwe ite chair wesadc Zimbabwe as a member state. Ani nani achange ari muofisi yehupresident panguva yacho iyoyo ndiye achange chairman wesadc, ndo zviri kutaurika panapa. So akati and you know Zimbabwe is the incoming chair of SADC, so Zimbabwe will not assume the chairmanship in August 24 if the political impasse in Harare is not resolved. Our sources within SADC say kuti aiwaka tsvimbo iyo SADC yeumambo haisi kuzokwanisa kuuya kuZimbabwe kunoku kana nyaya dze bla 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 dzema-elections akaitika dzisati dzagadzirisika, nyaya dze-illegitimacy dziri kutenderere dzisati dzasorovwa, panofanira kugara paita se pambogadziriswa ipapo. Anova iyo marumors anenge achingofamba unzi kwazotaurwa zveGNU, kwazotaurwa zvechakati, kwazotaurwa idzo zvenyaya idzo dzinofanira kutanga dzagadziriswa kuti vakwanise kuenderera mberi nekuzotambidza Zimbabwe tsvimbo yeSADC. So panapa aenderera mberi anyora zvakanaka kuti SADC has already excluded Zimbabwe from key processes and missions until the illegitimacy in Harare is resolved. One such key SADC mission is restoration of peace and security in the eastern DR Congo province. SADC excluded Zimbabwe from its regional force, taking Malawi instead to complete its regional force, which included South Africa and Tanzania. This quarter was the 10 of Zimbabwe, South Africa and Tanzania. Apart from Zimbabwe yakabviswa pane imwe nyaya yakambobuda muri Zimbabwe ichitaura chinzi Zimbabwe yenza ichakwanisa kuningirikana, haisi kutobvumzwa kana kuisa masoja ayo kwainzi kwaitumurwa masoja kuDRC and stuff ndo dzimwe dzenyaya dzacho dzikutaurika panapa parikunzi nenyaya yelegitimacy iyo. Parikunzi saka Zimbabwe inofanira kutanga yagadzirisa nyaya dzayo kuti ikwanise kunge ichiparticipatawo muSADC as a member state. Ndo matauriro zviri kuitwa, ndo manyorero zvaitwa paAfrica Beautiful Orund. Ukaenda pa online unoritsvaga bepa iri unoriwana, ndo manyorero vanga vakazviita. I'm sure kuna mwana aramba achingobvunza what's the source of this news. Ndiri kugara ndichitaura panapa Africa Beautiful Orund ndo vanenge vanyora nyaya iyi, and source mukanyatsoteerera mavideos angu ndinototaura kuti ningi ndiye akutaura zvakati, ningi ndiye anyora kuti zvakati, kuitira kuti vanhu mubatsirikane muzoendawo, because news haisi kuti ndinde ndadzigadzira, no, indongotoro news dzinenge dzatoitika dzagadzirika ikoko, ndo vandava nadzo panapa toonesana tichitaurirana, because munongoziva kuti inini love yandinayo nemi vanhu imimi veKulian TV. I love you so much, and muri vanhu vari kuti munogara muchindiratidzawo love
panapa nekulike videos kwamunoita, because kutongolike video kuti it's love. So ndo nyaya ndanayo panapa ndakakubatira pa channel yenyu yeKulian TV. So kana uchinge wasvika panapa first time yako muri Zimbabwe, ndakachikukumbirisawo kuti utange nekusubscribe iri first time yako anditi. Kana wakasubscribe kudhara ndachikukumbirisawo kuti ulike ka uchishow love, uchikomenda uchindudzwa kuti nyaya iyi yese uri kuonawo sei nyaya iyi yataanayo nhasi pa channel ineyi.